Zimbabwean. Shangira yakafasina kuenjoya mabenefits ake vakauraya. Wana kupinda futi kuna chamisa. Wana kupinda futi kuna chamisa. Do or die. Chete ndokundwa ne ndopishwa ne age wise. Do or die. Hapana kusikufa. Hapana kusikufa. Kuba kwao kwa vasinganyari. Kwa vasinganyari. Kana kurika kwao kwa vasinganyari. Nyika iri kuparara vari kuramba chiba mavotsi. For which purpose? For which purpose? For which purpose? What time is? 5 years. Since I graduated, 5 years, no job. 5 years, no job. Torela kuba 2000 vachiba mavotsi. 40 years. A president Mugabe Tsvangirai. Kusvika 2013. Wada kuchipira futi mwana mudiki. Mazera awa 66 years. 75 years. Nongotonga. For which purpose nyika vari kuparadza. Mavhoti vari kuba. Vanoda kuti vana vaicha sei vari kuba. Watonga 40 years. Zvipi hazvivhoti mudhara. Zvipi hazvivhoti. Wange. Zvipi hazvivhoti.